Every sister give me, I give you a ride. Tonight, I want to light up. Negeda kuratiza kuti ka sprite. Besides kunda mukira fight. I want to show you imwe side rangu tori right. Because picture yangu tori bright. Aiwa animal. Kameka kuita party animal. Ko ndino misko mananiko. Uze kuti kuzunguline kunyimo. Aiwa magaita mnyama kunishikira ndirimo. Oh, atika ndinoona ma disco lights. Atora kapa freedom. Chichitora kuti tini king wa mkindo. Aiwa maida kubona ne mprison. Nanga mtimbo zibo ile kije yo season. Zichinoba kuza kuti mbuva jese. Ndakangenda kavarirwa muchizarira. Apa ndatopiga sina reason. Iko zvino ndengenda kuda kupomerwa. Chabeka mota ndenge treason. Vachintaura kuti ndine hangu ndikatize mutamba vanhu vatizeni. Ndaiva kudza kuti kana mchida kuona kuti aiwa inini ngaya iyi. Ndenge ndoifila pain. Kutakisa kuti ndenge ndakatotrainawo zvangu. But ndalotrainawo matreni. Ndakatomwaenda ndichiyangida kubuda kamuleni. Ndakanonoendesa meditacha pamusoro pakreni. Ndava ndaivotaridza kuti inini handamusoro unongotenderera kutaunge chipeni. Kuita kunge pamwe pote ndokubeka brain. Apa ndakamecha kuita kunge pamwe asati ndamboona. Varume vatori holi vari 10. Ndikida nokokudza kuti vese vatori vaji 10. Ndipinda provincial Gauteng. Hey. Tipinde muone Bumbeng. Mauze kuti kila vaitoti hanzi mira nzele vetse. Vatoti madinga vaya vaitouya. Vatoti nemucheka verereso. Mauza kuti ana babake ketso. Zvirizansetoreka votanya diketu. Ndosaka ntaura kuti ndapedza upetu. Ndinoveratidza kuti isusu takatosimbisa kuti we went. Takaenda we went. Takatonoenda tikabva tapinda into the badlands. Aiwa, kila vatopinda ku uptown. Vaparira unotambira ku highlands. Kumareni kwana president. Zvino ndatotaura kuti accident. But ndinobvera ndiri action. Futi handisina patient. Vaudzei kuti pa stage performance. Pedu apa stage performance. Pedu apa make sense. Ndinenge pakutomeka 10 million. Pedu kamugarisoni. Ndiso vanhu vacho makamiliyoni. Titone marwife. Tenge tivatambira majayi. Yaudza kuti pot fight. Kana mvira kuona kuti kila vatenda kuti survive tapinda muna Harare drive. Ndichiti ndegeda nosiya yachilaite chekwana masiwa drive. Ndikati ndakuda kumboshanda nditepe nemakandiwa pamwe nana drive. Ndichida notaura kuti kana zvangobiwa kana uchingoziva kuti kusa school drive. Kana ndida kuona kuti handipenda urayiwa. Aiwa I must survive. Kana ndida kuona kuti jagwa rangu harisi kupaka manje riri mudrive. Kila ndakupinda kuti akunge msi drive. Ndinova kudza kuti kila 45. Ndinova kudza kuti kila anorarama life to the fullest. No afterlife. Hapana life imwe ndichanorarama. Ichapura ino. Aiwa kana mtiziziva kuti vese koihama. Ndakudza kuti pepa ndotona. And expected to ndigama. But zadza dama rangu raigona kundiprotecta padera rohambama. Ndakarowa kashwama ngati nhasi wakapama. Ndavaona vatofarira vakotama. Vamwe vasiya vakomana vachingomama. Vakomana verumame mame. Vanomama.